Halo client, wakadii zvako muchange champion. Ndauyawo paplatform pano nechikumbiro chidiki diki chandandiri kufunga kuti utisvitsirewo meseji yedu kuFirst Family, tisvitsirewo kuvanhu vakuru. Chekutanga Client TV, chandiri kuda kuti chisvike kuna baba vaMunangagwa ndechekuti baba Munangagwa tinozviziva kuti tiri vanhu, tinozviziva kuti tiri nyika yeZimbabwe, asi tinokumbirawo ruregerero zvizhinji. Tiri vanhu venyama, tinotadza. Tiregererewo pane zvese zvatakakutadzirai. Mutipawozve mumwe mukana wokurarama pamwe chete nevadiki vatakabereka vari mumashure medu vachiine potential yezvakawanda mukati meupenyu. Tiregerereiwo, matitonga zvakwana, tapfidza, hatichada. Takumbira nemweya weMwari kuti kana zvichibvira mongosiyawo ofisi zviri peacefully, zvisina kana kurwisana kana kutukana, nekuti kurwa nema hatigone, ndosaka tauya takazvininipisa pamberi penyu. Chechipiri, ndiri kuda kuti mundisvitsirewo kuna amai Munangagwa. Kana ndakatarisa mufananidzo wavo, mukadzi akarurama zvisingaiti, asi anoratidza kuti iguyu rakanonera kunze, mukati muzere masvosve. Ane chokwadi here kuti anotadzawo kuita mwoyo wekubereka sewatinawo isusu vamwe? Akazvara vana vake vanashoni semaberekero atakaita. Anoshuwa kuti angatadzewo kudzora mwana wake, kuregerera mbereko yake ichipfachukira zvekusvika shoni, kuyambuka mhiri kwaRimpopo, kutevera nyoka yemabhunu kuti vadzoke nemusoro wake. Zviriko here? Amai Munangagwa, tinokumbirawo mugare pasi nababa nevana, muvaudze kuti nyika yeZimbabwe iri kuti matishungurudza zvakwana, maita basa. Kana zvichibvira, chimbotipaiwo mumwe mukana wekuti tirarame. Tatambura muzvipatara muna mushonga, tosvika kupi tichifema mhepo inopisa yakadai? Takumbirisa amai Munangagwa, udzai vana vasiyana nezvokuuraya vanhu. Udzai baba vasarende muunyoro, vapewo masimba kune vanokwanisa kutungamira nyika. Ivo pavo vaita zvavo. Tazviona zvaitwa nababa, tazviona. Aiwa, tinotenda. Chimwezve, ndiri kuda kuti mutisvitsirewo kuna baba aChiwenga, Vice President, kuti baba makaita basa guru, makatigonera zvekusvika pakunotora mhondi yakanga yayambuka mhiri kwaLimpopo kunoHwanda, kudzoka nayo kuzoigadzika pachigaro kuti ishungurudze nyika yese yeZimbabwe sekutambura kwavari kuita. Hamuonewo here baba kuti ramakabata ihombe? Nhasi imi mawedzera security yenyu kutya kuurayiwa. Ko isu wamakatiigira tisinawo mari yekuti titsvagewo security, muri kuti tiraramewo sei? Tarirai zviri kuitwa nyoka yemabhunu kuSouth Africa. Akanga achishamarara achideedzera kuti guduguru muofisi. Kureva here kuti chinhu ichi makanga musingachizivi? Nhasi makanyarara kuti ziya hamuna action yamuri kutora. Baba Chiwenga, makaita basa. Tinokutendai zvikuru sei nekunoti unzwirewo ngozi yamakaigadzika muofisi yamusisagone kubvisa nhasi chamagona kuwedzera security yenyu. Zviriko here munyika ino yeZimbabwe? Vanhu wee, tatambura. Dai zvaibvira, dai zvaigona, nyika yedu yazonatswawo. Tiri kutoita fanike sekunge dai zvainzi zvinobvumirwa tombotora uyo Traore president uyu ambouya kuma overtime ekuzotonga nyika yeZimbabwe pada zvinogona kubatsirika. Zvakaoma, mufunge vanhu veZimbabwe. Ndakumbirisawo kune First Family kuti matitonga zvakwana, hatisi kushora, makaita basa. Baba Chiwenga, ndimi makauya nesorogani yekuti zvigananda, ende taisazviziva hatina kuenda kuhondo isu. Nhasi nyika ino inenge iringori zvigananda, zvikagozodii hapana, nyika iringoparara, munhu wese achiona, munhu wese akatarisa, achirwadziwa, asi ukada kuti ushame muromo unonzi ngaabatwe, ngaaurayiwe.
zvakaoma zvekuraramiwa muno muzimbabwe. Kuland TV tibatsirewo kuti svitsirawo shoko iri kufirst family muvati aiwa makaita basa makatitonga ndizvozvo, chimbopaiwo vamwe mukana kana vaine variko. Asi uyo anonzi Chris Mutsvangwa anongotaura achingotaura, ndakaona fanike sekunge Chris Mutsvangwa atori neyaya yatinoti verbal diarrhea. Anotorwara zvake, anotorwara mukanwa make makachonjomara, haazivi zvaanotaura, haazivi paanotangira, haazivi paanogumira. Kana chiri kunzi ndicho chikoro chirungu chaakadzidza chaanenge achitaura achisungirira chipati chavo ichocho chinonzi ZANU-PF. Handisati ndamboona zvakadai, asi ndoda kumutenda nekuti iwo verbal diarrhea yake iyoyo yashanda seevidence yekusunungura nyoka yemabhunu nyika yeSouth Africa yaari. Inga mwana uyo anga achipusha struggle 1 yekungosvitsa chete shoko kwamurimi sevatungamiri kuti aiwa enough is enough. Zvinourayisa here? Aiwa vanhu vaMwari, dzidzaiwo kunamata. Kudenga kuna Mwari. Haangambotisiya tichitambudzika. Inga tiri kubvuma 1 kuti kana takakutadzirai tiregerereiwo, tiri vanhu tinotadza. Chingotisununguraiwo munyika yeuranda yamakatiisa. Kuland TV isisu takakura kumusha uku tiri vana vadiki, tichinzwa vakuru vedu vatakakura navo vachitotityisidzira, vachitoti ukaita musikanzwa wotonzi hokoyo neZANU-PF, mwana ugoomarara ugoita weti ugoenda unohwanda muguzururu rembudzi, nepamusaka pekuti unenge wangotyisidzirwa kunzi hokoyo neZANU-PF, kudutsa kuti ZANU-PF yakagara yakaipa kubva kudhara. Takakura tichityiswa nazvo asi tisingazivi kuti zvinorevei. Asi nhasi taavanhu kudai taakufunga, taakugonawo kumboenda kumaricho kunotengesa airtime, kudhiga minde yevanhu kuno kuEpworth kwatiri. Ndo pandakutozotanga kuziva kuti saka painzi ZANU-PF yakaipa, hokoyo yeneZANU-PF. Vakuru ava vaiziva zvavaitaura, asi vakanga vasingakwanisi kunyatsotijekesera sevana vadiki kuti zvinorevei. Taakuona ana Dara B vachisungirwa, asi journalist is there kuti ape nzeve kune wese arikuda kutaura, asi kuZANU-PF iri kunzi imhosva. Ana Job Scala vakaenda vanogariswa 2 years mujeri, asi vakazongobuda vachinzi ana havana mhosva. Tiri kungoona ana nyoka yemabhunu ndo vari kutandaniswa. Tinongonzwa history yana Itai Dzamara kunzi vakangodisappear. Ndo huipi hweZANU-PF. ZANU-PF hainambotanga kuipa nhasi, yakagara yakaipa kubva nekubvira, nekuti isisu pataive vana vadiki tichitonzi hokoyo neZANU-PF, kududza kuti ZANU-PF yakagara yakashata. Asi tiri kukumbirawo nemweya waMwari muhuipi hoyo hwatakakura tichinzwa, tiri kuti makaita basa. Takazvarwa ZANU ichitonga, nanhasi iri kutonga, tichatongofa ichitonga, tichingosiya vana vedu vachingotonga. Havanete vakaita sei? 4.5 decades vari mupawa. Havanete, havafinhuke, mari yacho havagute. Chii chakadai chinenge ngozi kutaura chokwadi munyika ino munezi yeZimbabwe? Inyika yakadonhera bhutsi yaSatani netambo yacho. Hakuna chakanaka chakadai, hakuna. Nyika yeZimbabwe yakadonhera bhutsi yaSatani netambo yayo. Taneta vanhu vaMwari, taneta. Kumaelection vanongodyiwa. Ini kutotanga kudzidzira kuti ndaakuvhota, ndakatanga kutoziva kuexercise marights angu ekuvhota 2008. ZANU yacho yakangodyiwa ikarambirwa. Maelections ese akateera mumashure vakangodyiwa vakarambirwa, vakaramba kuti havana kudyiwa. 2023 takavhota na2 AM pakati peusiku, zvisakamboitikwa nyika ipi kana ipi zvayo, asi still havabvume chete. Ende Mnangagwa anenge achiti ndakagara pandakagadzikwa. Nani benzi rinosvika pakuvhotera ZANU-PF yakagara ichingouraya vanhu nekushungurudza vanhu kubva kudhara kusvika nanhasi? Havanete, vari kungopfuurira mberi. Wotoona uyo Jojo Tengi uyo wiki neuchivharo achidistributa motikari kutonga ari kupa vanhu maswitsi mustreets imo muhospital, vanhu vachifa, ana Tatenda Pinjisi vachifa vachikumbira pain izi. Uyo Maraba akangofa akagara akarara pastretcher bed achitodawo kuti arapiwe, haana kana chaakarapwa. Swera mangwana vakuti tipei 400 mutore chitunha chenyu. Zviriko here? Chokwadi mageneral emuno munyika ndo atakanzwa achitarwa nababa Ageza neZuro. Zviriko here? Inyika yekupi yakadai? Vanhu vaMwari, baba Mnangagwa makaita basa zvakwana. Kana muchinzwa kuchema kwevana veZimbabwe zvakwana, baba Mnangagwa makaita zvenyu. Handina shuwa kuti baba Mnangagwa ndo vachiri kutonga nyika. Ndiri kufunga kuti yakutotongwa naShoni nemudzimai wavo wokuSiria. Ivo vachine chavachataura ipapo.
vangowo munhu akungoendawo zvake izvozvi nezuro takaona mavhidhiyo ava vaibuda vakakotsira zvavo kurussia kwavakanga vaenda shuwa munhu ngakwire ndege yekuenda kunokotsira mumitingi mune vamwe zviriko here chokwadi vanhu ngavatarise zvitupa zvavo vazive kuti kana wakura kusvika pazerero wakuda zvako kuenda unoswera wakagara pasi pemuchero nevazukuru muchitamba muchipiwa chikafu muripo muchidya chingaa baba Mnangagwa ndo vane mukadzi anogona kubika mufushwa nemangai wani ko saka chaipa chii kuti vaina nobikirwa mufushwa nemangai kumba uku vakazvizororera vosiya vana adiki vachimhanyisana nebasa hazvina kumbonaka mufunge. Handidi kunyepa kudenga kuna Mwari mwaka nenguva zvikaringana nyika yese yeZimbabwe nemisodzi iri pamatama yevanhu vakafa vachiurayirwa zvemusangano iri kutongwa mumaoko evanhu vakaita sana Mnangagwa. Ndinotaura izvi ndichirevesa taneta kutonga nyika kusvika vana vakuputa magurobhu, kutonga nyika kusvika vana vakuputa madhaipa. Aiwa, kuna zvinhu zvakadaro. Kutonga nyika kusvika mayouth akuuraya vabereki. Zviriko here baba Mnangagwa mwoyo makaisepi? Amai Mnangagwa mwoyo makaisa kupi? Unosvika paunoona kuti uyu mukadzi mukuru akamama mwoyo akasiya duzvi. Hakuna zvinhu zvakadai. Zvakaipa mufunge taneta, enough is enough. Kuliend ndiri kukumbirawo ndisvitsirewo meseji zvisina kukundikana kuti baba achiwenga makaita basa makanotora ngozi kuSouth Africa makauya nayo mukaigadzika muofisi. Nhasi yakutitambudza hamuchagona kuiisa. Makamira sageneral muchimirizika vanhu vakakupembererai nyika ino yeZimbabwe vakati matigonera kamudhara aka kanga kachiti handina sakusesa kusada kuenda kotaziva kuti kaitaura chokwadi baba Robert Mugabe mutiregerero kana kwamuri ikoko makarireva asi takaramba. Regai zvinzi mwana anoudzwawo dzoka ai zvinota kunzwisisa kuti maiedza kutsanangura kuti kudii asi zvakadaro regai ndimbomirira pano nekuti shungu dzandinadzo dzakawandisa. Vana vaparara nemitoriro yacho iri kubvepi iri kuuya nani zvese izvo zvavazvitarise kutonga nyika kusvika muchipatara musisina kana pain is chokwadi. Auxiliary Mnangagwa newe Shoni newe idiot mwoyo yenyu makaisepi? Sei musina tsitsi? Homwe dzenyu hadzizare makaita sei? Kuenda kunotora machaina auya zopidigura kudhiga pese machaina kusvika kutonga nyika kusvika machaina auya neblue sick muno munyika. Kutonga nyika kusvika tsikidzi dzasvika paPricard Farm. Aiwa baba Mnangagwa zvakwana makaita basa munhu waMwari. Mwari akuwedzerei nyasha kwese kwamuchaenda asi pari zvino dai machingomirirawo pamuri ipapo maita basa.